handizivi nenyaya handizivi. Wakazobva sei manje kumba ikoko? Pakaenda murume kunoshanda kuSouth Africa, vaisada kuti ndiende, passport zvese murume anga akanditoresa achida kuti ndigoteera kwangari, asi ivo vaisada kuti ndiende. Ivo ndivo vaikwira vachienda kwaari, vonogara kana 2 weeks vachidzoka, vachikwira vachienda vachidzoka. Ipapo mari aitumira mama, saka akatumira mama chikafu vaitenga asi vaivharira mumba mavo, zvekuti isusu nguva zhinji taigara nenzara. Iyoyo murume kana aroora ngaasuduruke pane vabereki, otsvaga kwake ega kwekunogara nemukadzi wake nemhuri yake. Chechipiri, murume ngaasaite kurongerwa zvinhu nevabereki, kuita kurongerwa kuti kubva bhurugwa remukati mukadzi wako ndichati ini ndaitengerwa kubva pamapedzi. Ende handidi kunye ndakanyanya kurwadziwa nemba yangu nekuti murume wangu tikadanana tiri kuchikoro, kusvikira ndakapedza chikoro tiri vanhu tainzwanana, but paakangonditora kuuya pamba zvinhu zvese zvakangotanga kuchinja. Chiri chataurwa namama ndochaiteerera. At Rathel Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Rathel Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Rathel Science, tried and tested. Mufaro wangu kusangana nemi muri Zimbabwe pano paSly Media TV. Zita rangu ndichitwa Sokostina akana kuti Pelagia. Ndichifara kusangana nemi muchirongwa chedu Bishu lifestyle. Aiwa chirongwa chinonakidza, chirongwa chine dzidziso, chirongwa chine zvakawanda zvinenge zvichibuda machiri. Asi muzuva ranhasi muri Zimbabwe ndisandapinda muchirongwa handisi kufamba ndega, ndiri kufambawo namukoma Sylvester. Tapfuma nei kana kuti simbi yebasa. Ndio bemukana abasangane nini wadi watariri wedu. Asida usangana nawo first usangana neyo. Ayo, Sokostina, bari pano. Munokonza kuti Sokostina zvipari kose uchinzi Sokostina sei vasingakuti kana kuti yellow bone. Ndakambongenda mbonzi yellow bone gore riya zvikanzi aiwa. Vakapfumbira kuti Sokostina nondirumira Soko. Vakazongonzi Sokostina. Alright, tikati vateri makadizve tinokutendai nekulike nekufollowa mapages edu ese masocial media platforms edu paTikTok, paFacebook, paYouTube. Tiri paYouTube hatinyare nekutaura kuti we are the biggest online news channel in Zimbabwe. Tirimo muchirongwa Bishu lifestyle. Tauya kuzodzidza uyewo zvekare nekudzidziswa zvinhu zvakasiyana siyana Sokostina. Alright, thank you so much. I beg to you muri Zimbabwe mavanzwa kuti tinge chifamba nesimbi yebasa. Shakare muri Zimbabwe muchirongwa chirege nditaura zvinhu zvishoma zvandinongoda kuti tibatsirane. Kazhinji kacho mukoma Sly unowanzonzwa vamwewo mune macustodians zvakangonaka, unowanzonzwawo vamwe vachiti icho chirongwa ichi chiri kumboitirwei, nenyaya yekuti tichikura murarama kwedu zita rekuti sex worker kana kuti munhu anotengesa muviri hazvisi zvinhu zvakajairika, asika zvakashoreka ndizvozvo. Asika isu Sly Media TV ndofunga our tagline inoti building bridges, kureva kuti isu tiri pakati pekugadzira mukaka uyo unenge uripo kana kuti bridge yekuti vanhu vari kunzoko vanenge vachisangana upenyu hwavo nesuwo isu semajournalist tiunze nyaya. Saka muchirongwa ichi regei nditi chirongwa chekuti takazvionawo kuti aiwa ava vanhu ava taingovaona, unongofura uri motikari unongona wakamira, timbonzwisisa kuti chii chinenge chaita kuti apindire. Tinovaona kunge vanhu vasina basa vari kuguruma maministers, mamanagers vari kurera vari vega. Pakabva pfungwa dzedze kuti aiwa regei timbonzwa kuti
chii chinoita kuti vapinde mubasa nekuda kwokuti kuchisangana nawainzwa umwe achiti ndakapinda nekuda kwokuti ndakaripwa, umwe kuti ndakapinda nekuda kwokuti murume chayakandisiya aindirova. Ndosaka takauya nechirongwa ichi, achizi chirongwa chekuti tiri kuti ayewa basa iri rakanaka, no, ibasa kuti ukanzwawo kuti akapinda sei, zvichida pamwe zvinokusimudza iwewe kuti umubvise mune chaari kusangana nazvo. As I'm speaking as well, kunewo maorganization akazvionawo zvakare kuti zvakanaka kuti vanhu avo vanoda kudzidziswa kuti mari chaiyo inombobatwa sei, unochengetwa sei, paunozoenda kunoretire paya waiteiwo nemari. Chandakada paorganization ndechekuti even kutori nebank, we cannot mention the name of the bank, but pane bank riri kutoti aiwa chavadzidzisa tozovapowo maloni. Saka haizi nhau yekungoti tinongotora munhu tomurasa kunze kwemusha. Ende malona haisi kuti vanotenga lipstick ka vaite mabhizimusi avo ndovatoti masmall scale enterprise kuti munhu anogona kuda kuhodha mabhero, anogona kuda kutanga musika wake, anogona kuda kutanga kuita beauty shop yake, zvaanenge achinzwa kuda apedza kuita kosi iyoyo ndiye anotaura kuti chandoda kuita ndechakati. Apedza kuita izvozvo otanga kuchiita basa rake. Chinangwa cheSly Media TV nemaorganization acho kuti chibvise vanhu kubva kutouchline kuti vaende kunochiitira basa ravanozviitira nekuti varimo mariri asiri nemariski asingaperi. Ndizvozvo, thank you so much. Handikwanise kuwedzera mangonzwa zvichitaurwa namukoma Sly kuti the reasons behind tichiita chirongwa. Regedzai ndisatore nguva yakawanda tichipinda ngauye ndigare naye, isu tatova ana sekuru tikupota tichita kudai kwakuri kuzaita taiti masofa tikutaita masofa kana vanochikaganwa chamwari yangu chiri kuitika chekuti vakuti awana munhu wake iyeye haasi kuda kuzonzi akatora munhu akanga ari kutouchline. Vanongotora nachinyarari tinoti zvakangonaka zvose. Isusu taita pedu tatumwaga tinenge tabata basa. Isu hatisizi chirongwa, hatitange chirongwa nekuti pakasangana vaviri avo unoziva kuti nyaya dzacho hadzipere. Regai tidzoke tipinde muchirongwa. Mure Zimbabwe tinewo musikana wandakagara naye pano, musikana ariwo mukati mebasa iro. Regai ndimupe mukana atangewo nekuzviintrodusa kuti zita rake anonzani. Udare basa rikwadiri paikokisha maglazi ayo pachandakidzi. Makadii mhuri yeZimbabwe? Zita rangu ndonzi Nokutenda Magai. Ndine vana vangu vaviri. Ndivana vako vaviri. Nokutenda Magai. Ndakudare basa. Ndokoshandisa noku iroro. Unova noku. Tori paikokisha. Inga zvakanaka. Rega zvakare tisatapinda mugodhipa tibhatazoisa vateereri kuti pachirongwa chinechi tinotaura zvakasiyana siyana, tinotonyadzisira, asi hatisi kuti kunyadzisira kwatiri kuita kuentertainment, asi tinenge tida kunozoziva kuti imimi pamunee muchiteerera chakangofanana nachakafukidza dzimba matenga. Teererai muri pakasiyana, musina vanyarikani varipo. Vamwe tinoziva kuti vari kuona pabig screen, vamwe vanonzwawo zvavo pafoni, vanoona pafoni voisa ma-earphones, vane vachionawo pabig screen mobva maskipa. Chirongwa ichi chiri pavideo on demand platform yekuti kana mazuva nhasi makatandara nevanyarikani aibomirai kuchiona, asi mozochidzokera maamega. Unozodemba kuti dai makandiratidza chirongwa ichi kudhara, nekuti newewo uchanakirwa kugodzidza futi. Edutainment irimo muchirongwa chinechi. Thank you so much. Tichidzoka zvakare kunewe Noku. Chekutanga mubvunzo wedu ndeyekuti Noku, tamutimbokuru uchinyatsofamba nesu, chii chakaita kuti Noku iwewo utange kunopinda mubasa rekutengesa muviri? Upenyu hwako zvanga zvakamira sei? Achipindura ipapo futi abva nekunaka kwese kusiya asiri mumba. Ndizvozvo, nekuti ndambotora maglasi nekunaka ikoko sei usiri mumba. Zvakaitika, inini ndiri munhu anga akatoroorwa nemurume wangu, tichitowirirana tichitogara zvakanaka, but ndakaita dambudziko rekuti taigara pamba pavamweni, saka vamweni vangu vaisandifarira, uyezve vaida kuti mwana wavo achishanda anenge achivatumira ivo mari. Ivo vakatumirwa mari havatenge chikafu, taigara nenzara pamba nevana. Zvizhinji ndaitozvionera ndiri pamba ipapo. Even mabhepi chaiwo evana vakanga vasingadi kuti atorise vana mabhepi. Saka zvakazosvika pakuti akabuda kunze kwenyika mubva anoshandira ikoko. Ashandira ikoko, dambudziko iro rakaramba richingoenda.
hakuna kana munhu weukama aikwanisa kuti avatsiure nekuti vese vaivatya mufemiri. Ndimai vaive kuti chavaitaura hakuna kana munhurume aigona kupikisana navo kuti aiwa izvi hazviite kana kuvatsura kana kudi. Vanhu vaingoteerera vongosiya zvakadaro. Murume pachavo vairova here zvokuti vanhu vaibva vatya? Kusazivawo, but waingoona kuti vanhu vaitongovatya. Chavataura ndo chaingoitwa ichocho. Iwo wakapedzera kutovatya kuti mazuva ekutanga ndaivatya. Mazuva ekutanga ndaivatya zvesho. Because I remember rimwe zuva randaitoti vachipinda mupaseji kudai ndakabata mapiritsi akadonha pasi. Ndaingonzwa kubvunda kungovatya. Saka wakazobva sei pakuvatya kuzoti hashasha? Takazoti nekugara takazongoti nekugara kwataita munhu aitaura aiwanza kutaura. Saka kazhinji vaiti vakataura ndaipinda mumba ndochema. Ndakagara ndiri pawadhropu ndochema shungu dzopera. Mashoko neupenyu hwese nekudemba kufunga kuti dai murume wangu anga aripo pamwe zvingadai zvisiri kufamba mufambiro wazvaita iwe kuti pamba maigara nenzara haubvumidzwi kana kubuda gedhi. Ukabuda gedhi chero kuenda kana mumashops chaiko waigona kunzi aenda kunoura. Hapana chawaibvumidzwa kuita, zvese vaiita vega. Pane mashoko here avakambotaura uchiri kurangarira ndehamwe nezvako, asi mashoko anzi shoko harivhikwe. Aunoti pamwe ukamboafunga chero wakatarisa vana uchiziva kuti ndokudzidza kwawakabva utomboti vana imi kwamunobvawo futi mashoko vaitaura akawanda. Ndinotorangarira mamwe mashoko avakati vaive netsika yekuti vanoda kutora vana urara navo mubedroom. Saka rimwe zuva vakati vaine mwana wangu mukomana ndokubva vaita kumuburitsa zvehasha zvikanzi uyu ndaifunga kuti kachaziva secret yagogo, but akaita torai mwana wenyu handidi kumuona futi muno. Ende bondi yavo naye kubva ipapo nanhasi noona kuti havana kuzombobvira vakamufarira zvekudaro. Nanhasi ndinongotambura ini ndinototambura nazvo kutadza kunzwisisa kuti chaiva chii. Amweni vaive nemuroro wavaida here kunze kwako noko? Murume wangu angari ndiye one. Umwe mwana wavakabereka vakamubereka neumwe murume, but vanga vakasiyana futi. Ndokubva vanomudhamba kuna baba wake. Saka baba mwana uyu vakamurera vasingadi kuti azive mai vake. Akazotanga kutovaziva atopedza chikoro, but anga asingambouye achivaona zvekudaro. Saka chifo chekuti murume wangu inini ndiye wega mwana wavaitotarisira paari nekuti vaingori nevana 2. Vaita anovakanganisa chii? Haisi nyaya yako zvako, asi tiri kudzidza. Vaita anovakanganisa chii kuti anzi mwana wavo? Mwana wechituyu? Handizivi. Handizivi. Wakazobva sei manje kumba ikoko? Pakaenda murume kunoshanda kuSouth Africa. Vaisada kuti ndiende. Passport zvese murume anga akanditoresa achida kuti ndigoteera kwangari. Asi ivo vaisada kuti ndiende. Ivo ndivo vaikwira vachienda kwaari. Vonogara kana 2 weeks vachidzoka, vachikwira vachienda vachidzoka. Saka pakazoita time yekuti ivo vanga vasisaendi vagara kunoku. Ndo kuchiti vauya kunoku vashifta zvinhu zvavo zvese vatuta zviri kunoku. Ndakazongoona vakutanga kuti iwewe unofanira kuti ugadzirire uende kumba kwenyu. Iwewe unofanira kugadzirira uite uende kumba kwenyu. Saka indairamba kubva because ndaiti torai mwana wenyu auya andidzinge pano nekuti akandisiya ndiri panapa. Iye murume kuti ndichitaura naye ndakona kungoita achindiavhoidha pafoni. Inini handauziva zvavaikommunicata naye vachitaura naye. Akanga akundiavhoidha pafoni kuzosvikira tisisatokommunicate. Mai vacho ndokuchitidedzai hama dzenyu. Ndakatodedza hama dzangu vakatouya zvikanzi presence yemwana wenyu panapa handichaikwanisa, ngaatoranei nemhuri yenyu muende, kana murume wake achimuda kwekumuwana anokuziva. Ndomabvira ndakaita pamba pamwe nevangu ivana. Murume anga akubloka here kuti usakwanisa kutaura naye zvito zvataurwa namai kunoenda here ndodii? Ko vana aichengeta here? Ipapo mari aitumira mama. Saka akatumira mama chikafu vaitenga asi vaivharira mumba mavo, zvekuti isusu nguva zhinji taigara nenzara.
Unofunga kuti mutemo wakauya sei kuti mari inouya nekuna amai ichibva kumurume wako waunopinda mugombeze naye? Unotadzawo zvinzwisisa nanhasi handiti. Ausinganzwisisa apa ndiani? Murume wako ere kuti ndamweni? Ivo mama. Ko murume wako ndiye ari kutambira mari, ari kupa payslip ine zita rake, iwe zita rako anokuziva anotaka kutoresa passport. Aisei akanga asingatumire kwauri straight. Iye pandakamboda kubvunza nyaya iyi aiti mama vakati iwe uri mwana mudiki unogona kudya mari nevabereki vako kana kungospenda mari zvisinganzwisisiki. Saka ini ndine munhu mukuru pamba, ukatumira kwandiri ndotenga zvese zvine zvichidiwa. Nekuti aizoti paaiuya kubva kusouth vaikuridza kusadza zvinhu kitchen unit. But zvichipera kana kuti achingoenda wotanga kubvisa zvese wopima. Alright, ungori mwana mudiki zveshuwa, uri makore mangani? Ipapo because ndakarorwa ndine 19 years. 19? Tingati waida zvinhu ziterekere kuti 19. Seka wega. Kwakuri kupusa. Santaura. Zvodai wakapiwa mukana waizoda kuroorwa wane ichi? Kana 28. Oh. Wanyatsomachuwa wakuzivawo upenyu kushanda zvese. Chaukaona chakashata paU19 pakudaimba chii? Pfungwa dzangu dzichiri diki. Saka imwe nguva vanhu vanotora advantage yekuti haugoni kuzvimiririra pazvinhu zvakaipa zvavanenge vachikuitira. Haugoni kuzviramba, haugoni kuzvibvuma, unenge uchingorwadziwa, uchingoshungurudzika. Iwo kuendawo dzimwe dzenguva like ma-early marriages ane chinovapusha munhu chinopusha munhu kuti apinde kuma-early marriages. Iwewo une factor here yaunoti inini tachokwadi ndandisingadi asina kuda kwemararamiro nemagariro andanga ndichiita ndakaita kuti hangu regai ndirowe 19. Chii chakaita kuti ude kurowa vabereki vangu inini vakanga vakasiyana. Takakura namai, baba pasina. Saka mai vangu vaitengesa mapepabheki kuti tiende kuchikoro tipedze. Saka ipapo ndakatonyora form 4 yangu ndikatopedza. But kuti ndichinotora ma-results pasina mari ndikaita dzinenge 2 years. Saka murume wangu uyu taigara zvazvo kuti mumwe kulaini rekuseri mumwe kulaini rekuseri. Vanhu vekuti taitoziva pamba pavo vachitori vanhu vaizikanwa kuti vanenge vanhu vari well up. Saka ndokuchiita pfungwa yekuti maybe ukaroorwawo kubetter family iwo nemunhu wako muchinzwanana unokwanisa kuzogona kuenderera mberi nezvimwe zvinhu zvaunge uchida kuti uite. But wochizoona kuti still waita pfungwa idzodzo waenda hapana chakabuda. Ndo chakaita kuti upinde at an early age like that. Baba vaive kupi? Baba vangu vainzi vakaenda kuSouth Africa. But panguva iyoyo vainzi vakanga vari kuSouth because takatapedzera kuona tiri vadiki. Ndokuzotanga kuvaona pandainobvisirwa inini. Pandakatanga kunoona baba vangu. Chokwadi kuti vaive kuSouth? Kana kuti vaive kuSouth yekuboi? Iwo ndotaura kwavanhu hapana anonyatsonzwisisa because vanonzi vakangoita time wasipo. Unonzwa sei kana baba vako vasina kukuchengeta kuzoya kuzotora mari? Zvinorwadza. Zvinorwadza. Unoita seuchavatorera ndiro yacho kuti aiwa. Zvinorwadza. Wakamboona here mukana wekuti uzvitaura naye kuti maive kupi? Mranzi. Vanoti ndaive mumasango iko kunana South Africa. Asi hapana vakangoya varivo. Apedza zvawo ndikuenda Jona iSouth Africa. Chada kumboita chirongwa kuti chikurukura ipapo panhau dzekuti panyaya dzepfuma munhu anenge asipo zvakaenda asi wozongodzoka papfuma. Tichada kuzopakurukura ngatimbofamba neyanhasi tanzwa nhoroondo yekuti wakapinda sei ichi. Tada kuzonzwa kuti iwo manje wakaroroka zvakanaka ndofu hamwene ndo vakakubuditsa mumba. Wakazonotanga sei kunopinda mubasa iri? Kusei usina unotanga musika? Wakafunga kuti ndorizoti hangu ikoko. Pandakabva inini mai vangu vanorwara. Vanorwara nechirwere chemwoyo. Munhu uya wekuti aiye zvinezvi havana mabasa mazhinji avanokwanisa kuita kuti tingati tichabatsirana pakushanda. Nguva imwe chete vana vanga vasisaende kuchikoro wakuda kutsvaga kuti ndoita sei. Hama manje like kwamai iko kwandakakurira. Munhu akanga abva pamurume
vanokuita kunge munhu akashoreka stirei. Even ukada kuvafonera vamwe havatodairi mafoni kana kutokata unenge wakutoita kunge munhu anonetsa zvekuti. Saka nekuzoona izvozvo nekuti chero ukashanya une uchingoona treatment yavo unenge uchiitwa yakasiyana nemunhu auya nemuromo wake kuhama kuyakuya. Saka pakaitawo imwe shamwari yangu akanditi iwo uri kuswera uchitambura kudai, dai uri umwe munhu uya timboenda tese kuJongwe, tinongoenda wongonomira hapo uchingoona isusu zvatinenge tichiita. Zveshuwa ndobva tagadzirira bva taenda tese. Takatonosvika paya ndobva tatomira pane pakamirawo vamwe vasikana. Pane pamwe pekuti haumire ipapo, pane vanenge vachizviti tisu varidzi veipapo. Ikoko. Saka isi takanosvikawo bva tanomira kune rimwe saidi. Ndokutoona varume vanenge varipo vachitokutarisai one afarira munhu wake oyo achitomutora. Saka iye anenge akatorwa kanenge 4 ka 5 kana ndisiri kukanganisa panguva diki yandandinayo. Zvirumazizo. Tagara iye haazoite zvekuedzesa ari ipapo. Akangoita tageti imari yanenge achida, tototsvaga kamota takutodzokera kumba. Ndokuti futi achiuya achiramba achidaro. Saka ini ndikuona kuti every time unenge uchingoita zvinhu zvese zvekungonokumbira. Ndokumbirawo $2 iye hauchakwanisa futi kuidzosera. Ndokumbirawo chakati, ndopandakatotanga kupota ndakutozvipractisawo ndichienda naye. But pamwe pacho ndairohwa nehana because zvinhu zvandandisina mbudzira ndakazviita upenyu hwangu. Ndokutanga pandakatanga kuita basa irori. Aive nemalessons here kubva ushamwari yako achiti kwandinoendawo ndichita malessons ainzi chii? Tinoda kutanga kuziva prior usati wapinda. Wainzidziswa kuti chii? Ainyanya kutaura kuti tikasvika usaratidze kubatikana kana kungotsamwa kungoti kwindi. Ingoita sokuti zvese zviri right. Fara, wogeza, chero usina chekuti chakanyatsoratidzika, sengogeza, ungova fresh, nekungopfekawo hembe dzako dzakachena toenda. But ndokutotanga kwatakatanga kuita tichizviita. Muri paJongwe. Muri paJongwe vamanotanga. Saka musi wekutanga tapaJongwe isusu takunzwa kuti atikwende mare tapiwa malessons. Your first client zvakamira sechitanga kuona munhu atanga kuapproach. Mind you, she's coming from a marriage. And I believe murume wako ndega murume wawaiziya. Hausati wanoziya na John na Peter nani. Sitakunzwa experience achotengeka. Usamutaurira pamwe pakazoenda ngambo dai. Pa gap year. Usamuchenesa. Azisa kuchenesa. Kuti pa gap year pakambuka. Ndokuziva muri vakazi basi usamuchenesa. Kataureka. Saureka ndamuchenesa shamwari yangu. Aiwa ipapo hapana hangu chandandati ndaita. Asi ipapo patikazoenda kechi2 munhu akatongosvika. But ndainyara. Even kuti ndinyatsotaura nemunhu uyu ndaitonyara ende wese kakanga kari kamwana kadiki kwandiri. Right. Saka ndatarisa ndatanga kuimagina kuti zvino ndozvifambisa sei. Pachifuva pangu here kabhente. Zvazvisingaiti zvakanaka. But nepressure yekuti ipapo unenge wasiya zvinhu zvinomira mushe kumba naupfu. Zvese zvakangotarisana newe, gasi, muriwo. Unozongoita zvekuti ndongovhara maziso whatever zvaitika ndowana mari yangu. But zvazvakaoma. Ndobva maenda, hakuna kungokurumidza kupinda. Maenda nabhenteni. Kakasoti chii kabhenteni? Akatosvika kati munoita mari short time. Apa ine language yacho zvimwe zvacho ndasanda kuzviziva short time ndochii. But nenyaya yekuti ndainzwa vachitaura mari kuti kunochajwa mari yakati $5, $10, $15, $20. Ndobva ine ndangoti short time maybe ndizvozvo ndangoti $5. Zvikanzi yakahande kusero. Kwakubva tatobuda paya pandakamboita mweya wekuda kutiza. Apa ine handizive kuti unotanga wapiwa mari. Right. Ndandisingazvizive zvese izvozvo. Kwakubva tatoenda zveshuwa pane kwakapaka mota dzadzakapaka ikoko kuseri kwemota ikoko pachena.
ndokunhu kwatakatongoita gemu racho ikoko makarura pasi aiwa ne muri pamota makabata pamota kudai iwo achifemera ugoti kampana kaike ndozvatakaita ipapo but tatopedza ndopakazoti tatofamba futi indikutya undibvunza kuti ko mari yacho handizivi kuti zvinonyatsofamba sei ndopakazongopapaya mari yenyu ndasandakupa kwakuzopiwa mari iyai ndobva ndatora bva ndatoisa mumwe ndobva tabva kwakudzokera kwakuine vamwe saka pakazoitawo time pasina angauya pandiri kusvikiro shamwari yangu yakazoti ngatichihandini ndobva tabva achiti hauchete uchijaira zvinhu unoita uchigena experience kusvikira wao watozojaira saka ndakuda kusvika paexperience but ipapo how did you feel nekamfana ndakanyara zvakandinyadzisa ndaifila sekuti munhu wese atoona kuti ndo zvinhu zvaitika but performance zvayo zvakamira sei aiwa zvazviri right for a minute wakambofunga here kuti basa chii kana wangofunga kunyara chete ipapo ndainyara akasonga ndiri kunyara baba ndofunga asi kamfana kaiziva basa kuziva aita zvisiri zvezera rake aiwa aita zvisiri zvezera rake but ini ndainyara because ndandisiri ungone makore mangani chaita kuti yaite bentin iyo ungone makore mangani papa ndisina ndakumachuku 28 should be ma 28 yairadza kuti makore manganano kana kuzi 22 iko kaibika diki maybe 19 20 21 but mafambiro akaita ipapa unotanga kukombe here kuhouse kwawangwabva kuchoni chokwadi chenyu ndoti papa zvinamboya mumusoro mangu because ndainyara zvakawanda ingofila guilt zvezvekuti but ndiri kuzviitiri endangosiyana nazvo zvinezvi tokontinya torega but nyaya yekuti unenge usina futi zvekuti uiti situation obva ungoti regei ndingoita sei alright tichida kuzosvika pakuti wati ukazonzi neshamwari yako takunogaina experience gaina experience ava takutaura nemunhu ambasi tabvisa noku anonyara noku abva kumarriage takuda kutaura nyange takagara so takada kutaura nanoku one experience noku tudzedhera chero kuti musonyasotanga kuti one experience wakana namangani ende zvazvakamira sei ende wakazvimanaja sei musi wandaiti ezvinezvi zvaita zvichiuya mbichana saka dhei rimwe randisingakanganwi hangu idhei rekuti takabuda papari paholiday ndobva tatobuda neshamwari dzangu ipapo hatinamboenda kujongwe takaenda kwaziko taenda kwaziko kuya ndobva tatonomira pfungwa dzekuti marriage zvizhinji zvazvakutongoita chibuda ndangoita kuti zvinoda kuda kuchengeta vana vangu ndobva tatosvika takatoita line plus unosimbiswa nevamwe vaunengoenda uchinzwawo nyaya dzavo tonoti yangu inenge ndori nani than yekutorwa nemunhu tine vamwe vanototaura kuti isi takatosiya nemazimba yangu yandakatotenga ndenga nemurume saka unotozokombeya unoti ndaitori paamwene saka zvazvakuita zvichibuda kwakuti taenda kwaziko kuya takatomira line haipapo vanhu vaita kunge vari kutofuridzirwa kuti endai kuna uyu taitoenda and I remember 3 yevanhu vandakawana takazviitira mumota azoita kusundidzirwa wageza nekudiwadiwa ipapo vanhu vaita kuuya zvishuwa ndakaona about vangani vanga vasina kuona mwambo here vaipamushoka akani ndandisina malaiti kwaziko amene kurima kakuri malaiti futi anga achingopenyera pauri muziwo vachiuya ndobva ndaiti munhu akauya zviyazvi ndototanga ndini kutotanga kutomuromenza nekutomubata nekutoita zvese kusvikira watoona kuti hai zvino achaja takutoita basa ende basa racho ndasingadi kuwesta time gaga topedza
ipapo mari yangu ndaitoti ndisandaenda nemunhu ndakuziva kuti mari ndogara ndapiwa toenda kwaziko makatanga nongezva mari mamaenda out nebasa kako panotoda inonzi travel and subsistence allowance ipapo taiti mateni anenge achema bhozi uku short time days what 5 saka inini mai ndaiti aiwa ndotanga nemari pamusoro kana achema ndodzikisa asi ipapo ndoranga zuva iroro ndakabva $75 aiwa aziva iroro handirikangani zinyora zuva rasingakanganirwa saka pa 75 apa pane mashort time here kana kuti nemanight mashoti saka shoti yako waipa waiti gagaga waitarisa nguva dzacho sei waingoona kuti yatopinda zvatopera ndaingomeka shoti akasire kuchaja akakasira ungochaja ndotoziva kuti akutoita wotopedza patika pane mumwe mukoma pane mumwe wekuti haakasira achaja umwe ayo yakarova congo dust netumapawa anoda short time iworo bosi pane paati romenzi yangu inini ndaimake sure kuti ndazombotiexplain kuti romenzi yacho ndiri pibhatani rawaipresa yoro kuti amane congo dust anokasika chete aite wejongwe mari muhomwe unogona kuti paunenge uchimubata paya unoyamwa kana munyatso yake uchiyamwa uchidai nekarurimi uchipuruzira kunyange iyo nhengo yacho iyo ukabata unogona taunge sekunge uda kuyamwa asi usingaiyamwa ayo haanochaja haanopinda chete zvinoko kune vamwe vaya vekuti achingopinda anobva atorasa urume munomuchajawo here same price kana kuti mubatiri nguva imwe cheteyo kozi ndinge ndiri pabasa iye ndiye akurumidza ega kurasa urume wake ndiri pabasa chandiri kudai mari yatouya pasisina zvatopera saka vanonyanyofarirwa kwa kuti vanokurumidza kuti wejongwe pane vanorova malongo aiwa vanenge inini kusaidi kwangu zvangu vanenge vakanaka because handisi kuita zvinhu izvi kuti ndee ndichinakiro but ndiri pakutsvaga mari asi ndoziva zvangu kuti pakutsvaga mari asi pane mumwe musi ndikuuziva kuti unawo musiwo nemunhu wacho unaye musoro waunoti haasokostina hama yangu musiwoyoka zvazvo zvebasa asi ndakanyatsonzwa kuti ndasvitswa mari rimwe ndakambofunga kaenda joni kuti paexperience zuva racho iroro kuti aparipo anengaripo munhu ashaika munhu ndambotisa zvemunhu makasangana sei chii chakaitika musiwo inini ndikangoti munhu wandakati rimwe zuva munhu akanga akuda kuita permanent kwandiri achida kuita permanent kudaro aigara achiti paaitira mari kana kuti paitira off anofona oda kuswera neni kubva kuseni kusvika radoka ende haadi kuti ubude uende kana kune vamwe vanhu kana vamwe vanhu vanotozokufonera haadi ichigara pandiri chete saka munhu wokuti oneniwo ndakanda kuita ndichitozvikamuchira zvishuwa riripo zuva rimwe chete iroro ende zuva iroro tatabva mukutukana tatabva mukutukana nyende nyaya dzataitukanana ndezemafoni waya inini akanzwa ndichifonerwa haadi asi iye aitofonerwawo nevamwe vanhu but shanje kwandiri saka tatatombobva mukutukana tatosara pakotatu yekutongoblokana zvaizvo zvekuti handichatodingana kukuona apa maitukana muri mese face to face kana takatanga pafoni tazoonana patatoita face to face akaenda kumumwe ini ndindaenda ikoko because anga asina mukadzi rudo rwakaoma muri kutukana uri kukwira kuti kuenda ikoko saka ndatosvika paya pandakaendako akafona kuri kuseni zvikanzi zvakaitika nezuro zviya handina kufara nazvo ndokumbira ukwire uye kuno ndakakwira ndobva ndaenda ndakatosvika zvishuwa akarara ndasvika akarara ndobva ndatosvika kapinda magumbezi tigare saka ndakambotanga ndichiramba semunhu wandandametsana naye kusvika tanyengererana tatowo magumbezi hakuna chimwe chinhu chatakatanga kutaura kunze kwebondi
Alright. Aiwa musi iwoyo handidi kunyiba. Ndakachovhwa zvokuti ndega ndakanzwa kuti Damba refu. aiwa handizvikangana. Zvakatengera kuromance here kana kuti yanga iri kata? Aiwa yange isiri kata. Takatanga tichitotaura nyaya tiri mumagumbezi tichitonge kutsurana nekudzurana nekudii tichidzidzisana, but paprocess yacho iyoyo ndo patakatozoona gemu rakutotambwa. Aiwa takaswera. Ndakatozoda kutotarisa kunze ndakutoona watoo kuma5 ndaenda kumax10 kuskerera. Waiona nguva yekumwa mvura here kana kuti? Inombowanikwa. Nguva yekumwa mvura inombowanikwa because taingo tichingopedza kudzoka futi magumbezi togara musurana mupedzisira totanga futi. Apa tingati musi uyu akanga achaja here nekuti pamwe ane zvaakanga atora, pamwe anga aenda kwana sekuru akampa mushonga wamusana kana anga achika mugondorosi. Chii chaiitika musi uyu because simba rinombopera kwatiri varume. Asi mukutaura kuti makaswera. Aiwa ndakaswerera. Makaita pungo yemuswere. Zvokuti chero vanhu vakatoona nguva dzandakapinda nenguva dzandakazobuda vakangoti zvakaoma achifamba. Soko sitina raudzwa nyaya yemudenga rechinomwe. Aifamba achienda makona ese achienda kutoilet achiti ari kufamba maita sei. Tinoda kunyatsonzwa experience yacho kuti because munhu paanoenda waswerera tinonzi kufamba chii. kunyatsoita bonde chairo. Kunyatsoita bonde kuchinjanisa mastaili achinyatsopindudza. Aiwa ese achikuita bonde chairo unoziva wati wapinda mberi. Anokwataurega ada nyaya munhu kunonoka kusvika pato pandinodaunonokerasa. Aiwa ndidi kunyeba. Munhu iyeye akarara nemi zvekuti ndegaaoti ava baba vaka dai zvaibvira kana kuti marriage yainzi unochinjanisa kwemurume wokutanga wodzoka kuita uyu. Aiwa ndaichinjanisa. Alright, hatimboendei kunyaya yekuchinjana pakutaurirana kwamaita kuya zvoti pane ka-understanding kakaripo. Vamwe vachitaura kuti ndorudo nokuti zvodzi rudo runoregerera, rudo rwemusafaring. Sei nyaya yenyu isina kuzodevelopa pakuti iwe unonyanya kugara kuri dai uchigara neni panapa ende pakuti usafonerwa nevamwe zvinoza kuti anga ane kaujealous kake kuti I want you to be mine and mine alone. Masei isina kudevelopa kuti inoita marriage. Ndo pakatondinetsawo ipapo because takati tabva muzuva iroro ndosaka riri zuva rimwe rekuti handirikangana because izuva randakafara. But after mukufara ndakasangana nekusuwa zvekare because munhu uyo takaonana torangarira chachiri chingani yaiva Friday yatakanga tanetsana. Saturday ndozuva ratakaswera tese. Kubva Sunday yacho hatina kuzombobvira taonana. Ndaiti ndikafona ichaita ndikada kuenda kunomutarisa kumba anenge asiko ari kunzi hapo. Ndakazotanga kuita kunzwa nemakuhwa kuti anenge akatama. Ndakutotsvaga nevamwe vanhu vaimuziva vari very close naye. Ndakutotanga kunzwa kuti mukomana hapo, vamwe vari kuti akaenda kumamaini, vamwewo vari kuti hameno haasi kuzikanwa kwaakaenda. Kwatopera I think 1 month ndopaakazombondifonera. Sorry ndikuziva vanhu vari kutaura zvakawanda but ndichadzoka. Uri kupi? Ndobva angoti haiweziva kuti ndiripo chete. Remember mamuri muna May. Kusvika izvizvi. May ugore rakapera kuti May 2 years ugore ago. rineri. May ugore rineri. Asi munhu wachiri kuti zveshuwa tikapuhwa mukana kuti tinatsonoita uyu
uri kumudira makweshero ake here kana kuti machengetero ake kumudira kubva makweshero ake machengetero Unokwesha chikomurayira. zvese zvanga zvakadaro ivhimu nemapoto kuti vanaiswa papuramatsokweshwa dust zvese zvazvakanaka asi iye zvinochirakanza adzoka mulife mangu zvekuti adzoka futi handifunga kuti ndichine trust naye munhu wekuti handichamutrusta nekuti pakutotanga musi watakaswera tese angadai akandiudzawo maplans aifunga ndiri kufunga kuzotama ndiri kufunga kuenda kwakati sezvaingoita kudhara Akapaita rudo. zvekuti dai zvakatoramba zvakadaro chero mabasa kubasa redu iri handaimboendi ndaitoziva kuti zvinondane munhu wangu ari pemanendo ndopesa naye asi Akarwadzisa. saka utoati pese pawazosangana nevamwe apa hapana atakusvitsa palevhuru ane here chivo munhu mofu ana mofu maoko taisa manje Mofu yemukono. aiyera mofu Alright. Ari kukurukura. Ati ndiri kunzwa there's some emotional part was kuti munhu angada munhu wake. Kuti mofu kana muri kutionawo mofu. Dzokai mugadzirise. asi chii mofu Asi chii munotishoresa basa munogona rudo munopa munopakura vanotonzi baba rudo mofu makadii baba rudo makamirirwa kuno nanoko nanoko alright noko nzochipawo nhoroondo yako kusangana kwawakaitawo nemunhu wako nekune patasvika nguva ino ndikada kuziva kuti mubasa iri tinonzwa nyaya dzakasiyana siyana mumwe anoyanezivanga unoti ndakatemwa nechii nedemo ndikadii iwoda kuti mbotudza kuti une here paunoti ndakasangana nematambudziko ekuti basa iri ndakamboti esha ndafa panapa and experience yacho uchiita basa rako irori chokwadi ndakamboti ndashanya kuEpworth kune mamwe mashamwari angu ariko taenda kuEpworth kuya ndobva inini ndakechwa nemusoja ndakechwa nemusoja uya akati ari kubhadhara mari yenight ndobva ndipa $20 andipa mari yadambudziko randakaita nderekuti aiti akanga akwira ari pamusoro haachada kudzika aivata neni agovata neni kusvikira apedza hadi kuburuka oramba aripo nhengo inenge ichiri yakatwasanuka inenge ichiri piki yakanga uchinzwa kuti heye yanga ichiri piki kudaro but munhu unoitoka uchisuduruka ndombofemawo but airamba ari pamusoro kusvikira kwakachena kwachena kwacho haasi kuda futi kubva ari kuti ndoda kuti mari yangu inyatsopera kudanga akushandisa chibasa ndinyatsoziva akaita mangani basi kuburuka aita kupedzeredza mari kubva kuma9 kusvikira kuseni kwakachena kwakwakumaraundi 8-9-40 mashamwari angu ndopa akati uyu munhu haasirara kusvika nguva dzino chii saka pane kona yavaiziva pairatidza kuti paida kuiswa windo but papakaiswa chicardbox saka taiti mumwe akaita problem nekuchitoziva kuti tinonodongora nepakati toona kuti zvii zviri kutora nzvimbo ndobva vadongorera vasikana vatoona hatichatogoni kana kutaura bcause ndanda kufemera kure kure ndakutita songe munhu akutofenda nebonde ndopa vakapaza pamudhuri pai ndobva mumwe apinda achibva avhura dho kwakuzoti ndoda kuedza kutaura kuti haasi kuda kuburuka kubva usiku hwese apa angangori mumba arimo ari pamusoro futi pakazoitawo vamwe amai vakatongouya ipapo vakabata badza vakati vana mabasa ravari kuita vari kutotsvagawo mari indau ine utsinye kurumidza kubva nhasi tinokutema zvino vanhu veuku kuEpworth vakanaka kuti vane chirwirako aya vakandibatsira ndokuzomukatanura pamusoro pangu unosara kuzasi kwese kuchirwadza uku uchinzwa kuti ndakuvara kubva na9 kana 9 tingati futi ende dai pasina vanhu vakaizobatsira ivavo airamba aripo tingati pane zvinhu zvandiranzwisa tingati anga adya mapiritsi here uyewo anga aine mukweshwa muzvambarara wacho here kana kuti muzvambarara aive nawo asi zvekuzoti kuti pamwe pane zvaangadya
iya zvinogona kudaro because zvavisiri normal zvavisiri normal zvavisiri normal saka wakazoponeswa neshamwari dzako neshamwari akanga achiburitsa Ende urume vantu- panguva yaairamba ari pamusoro iyo urume paainga apedza urume hwacho achipedza achitangidza apedza nekuneta urume hauna kubuda kana chairamba achingomupa shungu pamwe pacho hwaibuda pamwe pacho hapana chandaiona ini because munhu aingoramba ari pamusoro maprotector maishandisa here makondo akaramba apa apa $20 riski unoiona too risky saka kana kutoti ndakutoona sekuti mubasa maofuta unongosangana nevamwewo vari kuita zvekubata-bata mishonga chaivo munhu achitoita zvemushonga newe hamunambosanganakunzi kweuyo wokurara pungwe ari pamusoro aiwa ivo handisati ndakasangana neweyo pungwe neumwe wekuti vemota vari dangerous futi pakuti anokutora nemota uti handi mubuda muende saka tiri pakubuda tichifamba tichienda kwataenda akanomisa mota paside peroad zvikanzi uya handi nditeere pane kwandoda unokuratidza tichifamba tichienda nekarodhi kai taburuka mota but waiona kuti kwakaita kukasango hana yangu yakangotanga kurova pandati alright baby ndokuteera mira pandanyebera kutanga kusunga chitambo dzebhutsu pandakada kunoita kunge ndokumhanya ndichienda kwaari ndokubva ndanodududza ndichidzoka kumashure ndakamhanya kwakutotanga kunzwa miridzo ichi tsveyo musango mwe ndamhanya ndasvika paive nemota iya ndakushira ndomhanyira ukwiri kana ndomhanyira rimwe saidiri ndopakangoita mota yaibvawo nedirection yekwatatapwa napo pandatomisa mota iya pandapinda kandokumbira mundibvise panapa kurumidzai pandavatsanangurira nyaya yanga iti zvikanzi hamusi kukuziva kunoku hamusi kukuziva uchibva pajongwe pane rodhi yavanoshandisa inoenda nekuna airport road kuita sekuti takunobuda saidi kunana airport kutongowa kuna airport masango iko ndokuzopona kwandakaita nemota iyi ndiyakabva inondisiya kumba handinazomboda kudzoka pabasa iyaiti kunokukwaiti hamukuziye hanzi kunotyisa nekuti vasikana vakawanda vanouya vanorobwa vanodhambuka kunoku saka vakangokuperekedzai zvavo good samaritan aiwa ivavo vakandiperekedza kana kuzoti ndikuona vana vakatongondiperekedza ukati maifa ungadai matofaini kuchena makanaka aiwa variko asi uzikozoitawo futi vamwe vasina kunaka vekuti vamwe vatokuona uri even uri padambudziko anda kutokunyudza yawana watombonyura anobvada kutsikirira basi aiwa tinongovatendawo mukoma kana vari kutionawo vakaita zvinhu zvakanaka nekuti munhu angatorifaona nacho orit saka kozvekutombonzwa nyedzi kunzi unogona kutoronzi usiku hwese rowama drugs ita zvakati wambosangana nazvo izvozvo ndinozvinzwa kune vamwe asi inini hangu handisati ndasangana nazvo zvimwe zvandingatomboti ndakasangana nazvo ndezvekuti unoti washanda mari yako wasangana nevanhu vako pavanhu ivavo unoita munyama wekuwana vamwe anenge ari matsotsi wapedza kurara navo vakupa mari iyaya wobva vakuteera futi vakuda mari iyoyo ukamunyima mumwe anotokuvadza saidi anokurova kana kutokucheka nebanga chairo wotorerwa mari iyaya apa iwe warara apa iwe mari uri kuida ndiri dzimwe njodzi dzatosangana nadzo idzodzo pakuchengeta vana uchiri kuvachengeta vega here kuti baba vachiri kungotumira mari nekuna amai kuti imbonoona kuti vana vangu vari kubva patabva ndochengeta ndega no communication hapana saka varume unotoonawo sei ndiani iwewo varume unotoonawo sei nenyaya yekupusira ilot ine mutupo wedu nesenemu yedu pamabirth certificate ipapo utsinye unenge uchichitika ipapo varume kune vamwe vane utsinye zveshuwa vekuti havana mwoyo wekubereka mweya wetsitsi kana rudo kungofunga kuti vana vangu vokura vachitambudzika inini baba ndiripo pamusoro pazvo mwana akakura uri kuda pfuma apa zvitupa mabhethi zvinhu zvandiona zvinotambudza vana vakawanda even kuzvikoro mwana anoda kunyora grade 7 hana kana birth certificate
kuona mwana ari kuchema ari kutambura. Saka utsinye nekushungurudza vana kunoitika kuchibva kunana baba ikoko. Zvekuti kana vana baba vese vakateerera vachindinzwa kunyange vakanzi vaseparata nevakadzi vavo ngavasarase vana vavo kunyanya vachengetawo kutora mabhepi pane zvinorema vachibatsirana nevana vavo. Asi ndokama futi maclients yenyu ndo vanokusiyeni load ndo futi maclients. Saka munozovaona sei vana ava isusu varume magona matisusu ndingazviite munhu mutsvene avazive zvavanoda varuma. Taura toda zvinhu ka titaure zvatiri. Ndikati makafanana nepwere. Taurako vakafanana nevana vadiki asi rumwe rutivi futi vakafanana nemhuka. Taura kwese azosvika kapawodipa rumwe rutivi vakafanana nemhuka nekuti mhuka haisumbi pairi kuona kuti apa hapaiti iyo inoramba ichingouya ipapo. Kochizoita futi pamwe pekuti havana mwoyo, vanhu vai vasina mwoyo. Ndinotonyatsochero ndingavapatsanure sei zvokuti varume vakaoma. Nsandaenda kuna Sokostina iwe uchaitawo amwene wako vaivaona zvavaita. Uri papi iwo wakadzidza chikoro ichi kachipa ndo chauchaitawo iwo? Aiwa inini mwana wangu akanzi aroora. Chekutanga kana munhu aroora akura ngaaite musha wake nemukadzi wake. Kana vachigara pandiri ngavasuduruke. Kana vachinotanga kugara muchikebheni ngavagare imomo vatangire ipapo. Kwandiri zviri nani yochiti mama hatina sauti ndowana kukubatsirai. Ukashanda mari yako haikona kutumira inini. Ita zvinhu zvako nemhuri yako. Kana mazofunga kuti iyi ndiya mama yatiri kunovapa muri pamwe chete musimuka kamoya nemari yenyu. Sokostina apero nemvunzo. Dzidziso ndakanda kutosvika varamba vachire ndotitaura. Ndaona kuti angavaende godipa pauri dipa. Ayo apa ndapanzwa. Tiri papo panana mwene papo. Inini pone pawati inini ndinogona kuti dai mwana uyu usandipe mari. Ndezvipi zvezvimwe zvaunoona kuti saka ndichiramba chingweta amwe nemuroro avaona. Ndezvipi zvezvimwe zvinhu zvacho zvinogona kugadzirisika tauda kutogadzira chitoenda kumberi. Zvimwe zvinogadzirika. Pane nyaya yekuti kugara vanhu vari pamwe chete. Iyoyo murume kana aroora ngaasuduruke pane vabereki. Otsvaga kwake ega kwekunogara nemukadzi wake nemhuri yake. Chechipiri murume ngaasaite kurongerwa zvinhu nevabereki. Kuita kurongerwa kuti kubva bhurugwa remukati mukadzi wako ndichati ini ndaitengerwa kubva pamapedzi. Ende handidi kunye tiri pachirongwa Bishu Lifestyle patinokurukura zvinowanikwa muupenyu. In this program we continue to give women voices and we give them an opportunity to speak out their mind, things that they have experienced in life. Some of the things they have experienced, they are very emotional, and sometimes a problem shared is a problem solved. Kune zvinhu zvakawanda zviri mukati mevanhu zvavari kutadza kuburisa nekuti vamwe vanoshayiwa kutaura naye nekuti panguva zhinji vainge vakatsimbirirwa kubva kumurume, hama dzemurume, hama dzekwawakarerwa. Zvese zvezvo unoramba uona you continue to bottle. I don't know zvinorwadza and toda kutonda zvikuru sei nekuwana mukana wokuchema. Kuchema kwakanaka, kuna vanhu vanochema vafirwa, kuna vanhu vanochema vachifara, kuna vanhu vanochema vachiburitsa shungu dzinenge dziri mukati mavo. Tinofara kuti takupawo mukana wokuti ugone kuburitsa zviri mukati mako nokuti zvinobatsira kuti urelease. Kana kuenda kucounseling chaiko munhu anotopiwa mukana wekuti aburitse. Tichienda kumberi tisingade kudzokera zvakare tichidzimbira maronda ezvawakasangana nazvo, tingade kuziva kuti remangwana uri kurironga sei,
ungari uchiri munhu here anga kudzokera mumba kana kuti une dzimwe pfungwa dzekuti pane zvinhu zvauda kutanga kuti usiye basa iri kana kuti zvakanaka zvakadaro kuti urambe uchemberere uri mubasa irori? Taura neni. Kana uchiri kunzwa kuda kutaura zvaiitika namwene feel free taura nesu tinzwe because ndopatinotodzidza ipapo nekuti Sokostina ndamwene vemangwana nakundai vanorekodha chirongwa icho vari kurodza chirongwa ichi ndanamai vemangwana vamwewo varakateerera chirongwa ichi ndanamai vanozove ana amwene mangwana zvimwe zvinhu zvavanoita zvinoita kuti varwadzise varoora ivo vari varoora futi kwavanenge vari. Kana wakasununguka tinogona kupfuurira mberi nekutaura asi kana usisakwanise tinogona kugumbira chirongwa chedu panapa. Ndinotaura kuti vamwene vangu vakandiitira utsinye. Taura nekupusa musha wangu nekuti dai izvezvi ndaipa musha wangu ndisingabeiti kana basa zvekuti zvinhu zvine njodzi unenge uchitongoriska upenyu hwako. Avaitenga mapedzi apa vaitosvika pakuti iwo haukwanisana kuzvitengerawo mapedzi. Vachekakwana vakati vakakundimara wasingadi kutenga wochiita sei? Hapana, itongotsvaga madhende woshandisa. Ukawana anokuda noku ungade kudzokera mumba zvekare kana kuti unefiya? Kwete, ndoda hangu kubatsirwa kuti ndiwane kana zvekuita muupenyu kana kutengesa mabhero nekuti kutengesa ndogona kutengesa. Wakambozviedza here kuti umbotrai kutengesawo mabhero? Wakafeira pa chii chakazoita kuti bhizinesi iro rasarambe richienda kumberi? Ndaiti vanhu pavanovhura mabhero paya ndoenda ndonotora kana hembe 10 nokuti mari yakawanda ndiye ndisina. Ndatora kana hembe 10 ndotengesa. Paunotengesa pamwe mwana anobva uya achiti mama chikwereti chekuchikoro chiri kudiwa oburitsa mari yakawanda kuti uchigona unohodha futi. Zvine zvakurema. Aiwa tinotenda. Kana paine zvimwe zvatinoda kukurukura kumberi uku toda kukupa time yekuti tikumire panapa tichitaura tichienda kumberi uku kana Mwari atitendera kuti tinge tichitaura asi tinotenda vana vakura zvakadini. Ndina ari form 3 nari form 1. Vese vari kuenda kuchikoro. Ndiwo wega uri kumira navo. Vakaona munhu anenge ari kuchikoro anoti uraiti nazve business handikwanisa kuita asi ndoda kukubatsira kuti vana vaende kuchikoro wakasununguka here kuita zvinhu zvakadaro. Handiti aino kuti zvinodzimba chii chinoita kuti usadzokere mumarriage tichipedza chirongwa? Ndakanyanya kurwadziwa nemba yangu nekuti murume wangu taidanana tikadanana tiri kuchikoro kusvikira ndakapedza chikoro tiri vanhu tainzwanana. But paakangonditora kuuya pamba zvinhu zvese zvakangotanga kuchinja. Chiri chataurwa namama ndochaiteerera. Akaroora here kwaari? Hana. Hapana paanomboti ndiri kuyozoonawo vana? Akagomesera kudhara. Mashoko ako ekupedzisira kune vanhu vari mudzimba kuti vadzichengeta kune vakadzi vari mumba umu vari kutochivawo basa ramuri kuita rekuenda patouchline semasex workers kudai. Ndezvipi zvimwe zvaungade kuvadzidzisa kana kuvakoka kuti uyai tishande pamwe chete? Kune vari mudzimba ndoda kungovadzidzisa kuti vasachive basa iri nekuti harina kumbonaka. Ibasa rine njodzi, unenge uchingoriska upenyu hwako kuzvipira kufa kana kurarama nekuti unosangana kana nekuurayiwa kana nezvirwere zvaunozototadza futi kuzvirapisa nemari yaunenge uchiwana iyoyo. Saka kune vari mudzimba ngavabatisise dzimba dzavo kana wakatogara hako zvakanaka.
vangadzichengetedze sei nekuti vamwe vanodzipunza vega pamwe neunzenza kuti nokuti murume inzenza nekungoitirawo varume vavo zvavanoda nekuda mhuri dzavo. tinoti tiripo pakuvaka mazambuko nofunga vanhu vazvinzwa kuti ane chipo chekutengesa achida kutiwo vana vake vaende kuchikoro. Haasi kukurudzirawo zvekare kuti vanhu madzimai auye kuzovajoina kutouchline ari kutoti hazvisi zvinhu zvekuti mupinde mazviro. Tiri kupinda kwete nekuda asi nekuda kwecircumstances, especially nyaya yekuti vana vakaitwa abandon nevanhu vechirume ndo vavari kushingirira kuti vachengete Sokostina. All right, for a minute that was emotional. Tinongoshwirawo zvakanaka kuna Noku, because if you listen to your story baba atanga kutaura, you would see kuti akanga abva kumba chiti ndichanoponerawo kumunhu wangu apa vanhu vangu vachidanana asiwo vamwenewo hatizivi kuti mweya upi. So we just hope and pray kune maviewers yedu havanzotirasisa zvedu vari kuonawo. We really want kuti Noku akwanise kuona upenyu hwakanaka, because you can tell even from the way she was even struggling to narrate basa racho rutomuremera kana kuritaura what more kuriita. So we just hope and pray kuti pane vari kuonawo. Then wovanana mwenowo, I think kana uri wamwene uri kuitawo zviri kuitwa izvi uona kuti zvauri kuita iwewo zvine ma-repercussions, nekuti muroora nhasi anenge angori nebundo kuti murume wangu ndaimuda, asi iwewe vamwene ndimi nenge musingarisika totoona mwene vanenge varipo vachitoona kana une mwanasikana achanoitwawo muroora vamwene ungazoda here kuti mwana wako atreatwe nenzira yauri kutrita wako muroora ari mukadzi wemwana wako. Panoda kudzidzwa saka pachirongwa chinechi haumboshaya chekudzidza patinenge tichitaura. Unenge wakuzonetsa maprofita ako wakungofamba nemwana wako, asi unenge wakadzitanga nyaya dzako wega. Saka sekutaura kwatanga ndichita pekutanga chirongwa ichi zvine zvakawanda zvino zvaunogona kudzidza uye zvakare to give them voices. Maybe Noku just wanted this platform to release that pain she was bottling up kuti adurure. Saka ukatiwo hauna chawadzidza hatina zvatisingakuitewo. Saka thank you so much. Yes, exactly. Vasina kupinda muchirongwa ichochi chekuti unenge wakutengesa mwiri uchitengesa bonde. Kana muriko makarera vana venyu vakakura vakabuda muzvikoro zvakanaka mukavasisa kana kuti kuuniversity kana kuti vakazoita makosi avo iye zvinezvi vane upenyu hwavo musina kumbopinda mubasa iroro. We want those testimonies kuti muye muchitaurira kuti makasiyana sei nevarume, makasangana nematambudziko api pakurera vana asi makatsungirira musina kutora sarudzo yekuti muende kunotengesa bonde kubhawa kana kuti mumastreets. Uyai kuno panhamba dziri pascreen, tinoda kunge tichitaura nemi kustudio yedu kunoku. Iye zvinezvi chasara ndechekuti tionekere kunda ichitate akatibatirawo makamera ari kurekodha nekuedita chirongwa chinechi. Inini naSokostina tinoti bye-bye. Kuna Noku tinoti amwene vako varegerere, nekuti bhaibheri rinotaura kuti Jesu chaiye akaregerera vanhu mazuva ekusaziva. Nhasi uno tiri kuvashandisa semuenzaniso nekuda kweutsinye hwavaiita. Chirungu choti a not boy next door is not useless for you, used as an example. Tiri kuvashandisa semuenzaniso kuti musaite saamwene vaNoku mukurarama kwamuri kuita Sokostina. Alright, thank you so much Mukoma Regedza. Ndingoti musakangane kulike, kufollowa nekusubscribe. Until we meet next time, chisare zvakanaka ndini wenyu Sokostina nesimbi yebasa ndinotenda. Bye bye.